Andinotoda kwamuri, andifana kutozisa kuti ive kana mune chamune mushodawo kwandiri futa, andifana kutozisa kuti nokuti tikada kutedzera benzi kazvingafambi. Umashoka kanaka. Aiwa. Saka takuita saizvozvo. Izvozvi nzara mumba umo. Izvozvi wakaenda nezuro nanhasi asati adzoka. Amuna kana ti. Ipapa ndoda kutogeza ndamhanyira kumarito. Amuna kana sipo. Ndakatoga ndokumbira severe vangu. Sipo chete? Ko kutugadzike manga mambo mwe. Chimbo changa imoya nesipo severe. Tiskeo. Sika zvenyaza. Hey, muri sei zvenyi? Aiwa, asi right. Wadi open. Open you right. Hey, parise okwenyu ku. Aiwa, kwedu ku right. Ko vana vakadi havo. Aiwa na right, ko muri udi kwapo. Apa ndototi ndisunungure zvimazenge zvangu kuti ndimbotsvagiza zvimadhura mazuva kuchona kwacho kubasa kwedu hakusi kubuda dzimari. Tikashanda kumaini zvinhu izvi zvinenge zvichingogara zviri pano pamba hazvina anochengeta nekuti adzimai ava apoka vakabuda. Vakaendepi? Hamuna kuziva here kuti vakatirongedza zvinhu zvavo vakatoenda kumba kwavo. Kumba kwavo? Hava vakatoenda vaya. Ko anzi chipi? Vakatoenda kumba kwavo vaya zvekuti hapana kana. Asi wakamurova? Handina kana zvandakambomuita. Munhu angangorongedza? Ngorongedza iye ndiye akatonipopotera ina ndazvandakambotaura naye ndobva atorongedza nobva atoenda. Wangoyati zvanga zvichagodi. Aitongoenda. Ndizvo zvimotikari zvangomira apa. Pamwe kuti chiko. Zvimota? Parodi kaipa. Kwemairega motikari dzichiuya panapa muchitadza kundiudza kuti motikari dziri kuuya dzichihopaka panapa. Nayi hanzadzi, weda kuti nditaure. Ipapa. Weda ndizokuputsira imba yako. Zvino zvakatoitika kaizvo. Aiwa. Makangotaura zvagara zvapera zvipere. Hamusi aende. Saka ndaitori nepfungwa dzekuti pamwe ndogona kutevera kandonomutora ndidzoke naye. Kudzoka futi pano? Ndozvandaitori nepfungwa idzodzo ndikati ndikanovatora mai mwana vodzoka panapa kuitira zvinhu pamba pasare pane munhu ka. Washaiwe. Washaiwe. Vana variko kwagogo. Washaiwe. Ko ndikagare ndiye pamba pasina munhu. Wangogara wanuri wega. Iwo tuna radio yenyu iri kurira ichiyambuka uko. Handiti ndakataura kuti aiwa kana muchiridza radio yenyu ngaigumira. Iwo iri kurira ichindikanganisa kuridza wireless yangu kumba uko. Ngatisaregere kuita usevere hwakanyongoswa kudai. Izvozvo chete ndozvoungasomudza muromo wako musoro newezasi murume mukuru wakaita seutaro zvakaita sei. Chokwadi imimi ndakakuudzai zuva kana riri kubva kuseni kusvikira masikati nderenyu. Isai sola dzenyu pashi. Asi mune nharo. Munongoramba makaisa sola iri. Moda kupedza zuva rangu. Ko iwewe unoti mangwanani riri kwangu kunoko ndinoona sola dzako dzakati diya dzakateya kuno. Unenge watora rangu kazuvewo. Imi muite semunhu mukuru imi. Zuva kana richibuda richipera kana ropera. Wewe ndiwe mwanana unongotaura zvaunoda. Iwe handitauri zvandoda pandinotaura zvinoita kuti pamugano apa tiwirira. Tingauya nakati imimi. Zuva mozoti kana rakubira. Zvosika complain wakaita seke. Imimi chengetedzai zuva renyu risavira. Ko unotenwa doro rimwana wamwerewo. Imo mwana wangu. Zvikokiyana ndozvakukuvadzayo. Twakutengesa agara madhirora achikona kutenga chikafu. Iko muri kufuraya pamoto apa. Unototenga kuti tinongeta zvokungokuwa. Muri kufuraya pamoto apa munhu wenyu uchiuyawo. Imbori nyaya yekuri kunetsa ipapa pamama. Mai ushaina baba ava severa. Boundary ndakavaudza kuti zvinhu zvavo ngazvigare kuseri. Handiti ivo vari kuzouya kunoku vakufuraya masoseji mabatanati zvese zviyambuka uko. Vanoda kuti mudii. Kwa imimi mtibhogarisi kuno ndakagara ndakudzeti ndo vanokuroya yava kudhaya. Vanondiroya ava. Mazuva ake munondiroya kaini. Munondiroya imimi. Ndazoziona mukadzi wangu unotaura. Iyo nematemba enyu ari kuyambuka uko. Makafuraya. Ndakutokanganisika kufema ini. Handiti ndakutokanganisika kufema. Utano ka? Utano kwenyu. Kufuraya kwache koko. Kufuraya kwenyu. Ukamutadza kufuraya were. Iyo. Ndakadzopfa mukadzi wangu. Ipapo severe kana matudasa muri kuti ndandifurayi. Saka vari kurira kuti ndandifurayi ka. Vanokutorera pasi severa. Mutemo ngori pemimi severe dai zvaigona matobikira kana mba menyu musabikire panze. Mavhara mahwindo, mavhara maairven, mavhara mawindow burglars, mavhara madoor burglars. Zvese mavhara mweya wenyu wokufuraya mbamo. Ndamuchapesera mandivenganisa namai ava imi. Handiti waona? Ukaona ndikaita izvozvo ndikavhara. Koku simero yakadere yakanaka woenzwepi? Iyewe. Inini zvirina ndiwe munyemba wangu umba umu.
Dana kuti mukanganise mukadzi wangu avo kukudai. Unobudire panze kana ndotanga kubika. Nezomuchavawa. Handiti kuda kukudwa zvinonhuhwira. Zvamuchavawa kuvada mukadzi wangu. Muchavawa kuvada. Ndichida mukadzi wako nditi ndashaiwe. Ngatozotadza kana kurara. Ndingatadza kurara. Tereri. Ngakwiri mchitevedzera vandei kumba. Zvidzeze yoma. Zvidzeze. Popo. Wauya nazvo. Zvatangowana zvichoma izvi. Zviri nani zvokuti kurarama kwacho unotorarama bhobhobho Maseri manje unoona ese. chokwadi. Unoziva kuti tikangodai ka hazvifaniri kuti mudhara azvizive manje. Tombofambisa zvakanaka. Ingoti gaga kutina mudhara anogona kusvika kamai manje unechisikiti. Fasta. Unozvika mahwani manje. Toita uchitocheukira ukubhozi na. Handikona kutodya zvinhu kwazvo panapa. Watongo vafanirwa olionzo chaivo. Kwete kuva panoka vanhu vasiri kushanda pamaini pamudhara. Pamaini pama edu panapa. Zviri kuita chamari. Nyatsorova chamari. Kuitira kuti panguva dzinoona kutsvuka. Kuseri. Kuseri rova chamari tikasiri. rova tite fastika. Varume munhu unoonda nesimbi. Semtembi yako mbanayo after utongotenga kana kamachi. Waizi. Because ndo zvinenge zviripo ka. Vakumanaka. Zvachaita madhira aya manje. Madhira aya zvichadai soka. Vakumanaka. Ndimu muchasaka ndingoona kuti ndine kutaimira mudhara. Mufanira kundibata muchindizivisa kuti mudhara so. Kuitira kuti mudhara asazive chi? Asaziva skill. Ane madhiri. Because vakumana hapana achunja akakocha tsihama inokudaidza kuti uya uzola mari. Iyo yakagara uko. Yakagara. Saka ndingazviregere kuti ngatenge dzitadze kula mari ipapo. Topa zere mari yedu ipapo. Kwaita yakasungirirwa ndipapo. Inolapa yakasungirirwa. Inolapa ipapo. Kuti ungorambo vamwe vari kufamba nedzimota. Iye mudhara uri kumuona iye zvino. Anova tifa kwake chiti. Nechingwa. Chirowa muchachacha. Saka unoziva kuti karowa olionzo iri bhobhobho soka. Iye chiropa anosvika yacho haazioni manje. Haazioni. Ndo zvacho izvo ndozvikutonaka. Mbomira izvo. Kumira ndomira zvobati ndechindau. Ayo mira isawira mira tite zvokuira maputa yakaya. Ndatumwa kumba ndindatenga kubva kumba. Ndo zvamunobhohera imimi. Kwenda. Ndo zvamunobhohera. Iko zvino munouya kumba kwangu uku. Amuuyi kana nesipo, kana mafuta, kana chii zvacho chamunoya nacho, asi basa rekuuya kumba kwangu muchizovata. Munofunga kuti machira amunorarira aya anowatywa nei? Asi takaramba naye. Takaramba kuita sei? Hapana tahuya. Nyaya machira ndozamachira ndakuwachi. Anowatywa nei? Simple. Kosipo. Hadi munosvika achinhuhwirira, akachena chirakidzo kuti anowatywa. Asi kumba uko mai uyu muri kuvachengeta vari kusima nekusimba. Hairiwa sawe. Isu ngatirege kuita kuti. Hapana zvaunombotarisa. Ngatirege kurambana nenyaya duku. Nyaya dzokudla. Vangu. Apa hona izvi zviri kuzviendesa kupizvi. Ndatokuvigira kai. Ndatokuvigira. Ndozvandokudira ndachiziva. Ndatokuvigira. Nandiziva. Tora zvino. Awoni manje. Mano wabikira porridge, wabikira tea, maputa ngale. Hapana kana dambudziko. Apo ngachindibverera nerako hani. Nangosa. Ndakuisa. Ndako. Ndakufukwa nekupi? Nepabepa. Nepabepa. Sezvizvi. Ndinoita manje. Andisuri kuti mai vazivo ndakupa shuga izi. Mupewo. Mwana wako ka. Kakafana nini? Baba. Ndochi baba chachimoti pakaningiri. Yowe. Sazonyanya ndakwini. Tozobatwa. Iwe chimani. Kuti namai kushainaka. Kumboko wakazokona kupura neni yuka. Kune zvandoda kutaura. Taura tipo. Una musoro. Uda kurukwa. Airtime handisisina. Hauno kana chishomere chimari chaunacho ndikwanise kuti zvinyatsokuite please. Chibage wakazochwana? Handina zveyandambodaro ere. Saizotoitaka. Ndizoti iwe chitanga kutsvaka chibage. $6. $5 in a dollar. Ufana kuwana chibage. Ishome. Ndo iripo madamu. Andi kumba uku ndo kuzota ndotengesa chibage. Kuya ngwai.
Andichauya chete mazoni ndakakakwa nezimutumba kumba uku. Bela ichienda. Baba. Iriponza wi. Kufamba bo. Mwana wangu agare zvakanaka. Hai zauya. Chimayo vike. Oh, zao. Ngukazaka. Apa pari nani wakoma? Ewo. Yesu wakoma. Ya. Yes. Yes koma. Muri vapenyu. Tiri vapenyu. Mwane zvichemo. Tawana zvichemo zvedu izvi. Taura kuti. Basa kwedu kuvaoma hazvina chikafu, kumuriwo, upfu hapana. Vakomana majira muri kuita akaoma. Munodya chikafu fanike makrimbi. Hamudi kuona chikafu. Munomakana nekuziva kuti pano pamaini pane hufu. Imaini ngani dzinomuvatiwa komana? Saka zvandakuita ndezvekuti zvine zvinoda kumbomuomeserai. Mumwe nomumwe umbotsvaga chikafu chake handiti zvisinei. Imi mungandinetsa ini komana. Munenge makatoya kuzokura pamaini pangu. Pane zvakutoitika kumaini. Zvandava kuita ndezvekuti iwe newewe uku kumoshirega kuenda kumaini handiti. Ndakasvika pamaini ndikaona mumwe wako asipo. Anga aripo? Anga ari kumba uku kune nhau dzake mukomana akatizwa nemukadzi uku nenyaya dzechikafu. Ini ndikashanda izvozvo zvokutizwa nemukadzi wake izvozvo. Unondipa mari here izvo? Pakaoma. Saka ndosaka ndati mombozorora komana. Nemuchitipa mari takazorora. Kwete. Handikupi kana sendi. Notorora Nakagara nopuwa mari. Shuga ndinokupai. Upfu ndinokupai. Sauti ndinokupai. Mafuta ndinokupai ekubikisa. Zvose ndinokupai. Saka zvina nimbonogara pamba sevazukuru vangu. Tinopa makatarisa zvikwadi. Ndichazoona zvokuita. Sekuru maguma utipa shuga rini? Hamumwitii kumaini? Hatimwitii. Uyu kuda ndiani kachitengesa? Ndiani kachitengesa shuga ndinomupa? Saka kwatori nevamwe? Kwatova nevamwe vandatsvaga kwana John wokwauyo. Mai hwi ndombavha manje idzodzi. Dzamatsvaga ndombavha manje. Makasimba here. Mwana wakomana. Kuona nako. Severe mamkase. Ndamuka, mamuka sei? Kwamuka sei pona. Kunenge kuri nani? Kokuita kupuku. Ndoda kunowacha apo panomwira mvura uko ndashayiwa mvura uko kwatinoswachira. Saka paimi makanangepa. Inda ndipotu ndazibva zvangu pagarden apapa. Saka ndati arga ndimbodai zvangu nditoti ndimbomanyira kuti ndikubva ndosvika kumukova uko. Ndoda mbodzika apa kunowacha apo. Ndamukira uko zvinonda ndisina kuziva kuti kana hakuna kana mvura. Saka ndoda kunowachira. Zvino mungangura mamakatura makasega madiri kumboturwa. Manje nguva yangu yacho ndonopedza here kuwacha ndikamba. Kunotadza nei? Pana chinokona munopedza? Zvakaoma. Nhasi zvichatonyorova zvinooma zvichinyorova. Saka nhasi ndabona kuti nhasi ndo mukanaka uyu kuti timbovarairwa. Aiwa ndisvozvo. Nichanongoda kuchengetwa chete. Muchengeti uri pano. Ini nyangwe namasvosve ndochengeta. Kushanda havadi. Izvezvi ndatota vekutenga kupa $2 emasikadi kuti vandiendere kugadheni chaipo. Vakomana. Ipo paya. Haimo vanhukadzi vomese enyano kushupai. Ipo paya munhu waimba toti ndatowa navo murume paya. Kuti dai chinzi unoziva zvinoitika kumberi ka. Unogara wasiya. Paya ndaigara ndatosiya ina hapana zviripo. Mafagwadai mambopota mumenda kuna madzibaba muchimbovhenika. Paya hapana nezvemunhu paya. Apa. Inyere. Kutaura. Ndoko vanogona kushanda wocho havadi. Saka isi mukana ndiyoyo hama yangu. Ngatimboto ganyika rutivi. Hapana chakaipa. Ini chandongoda ndechekuti mundichengete zvimwe zvisi zvakawanda izvi. Handinei nazvo. Tatopedza pakuchengetana tatopedza. Tatobloka uko. Zvatopera. Ndichakuchengeta zvokuti chere newo chati ndakanonoka. Saka tingagara papi kuti tinganyatsokugara.
Ndiribitirwa tichimbo varerwa kuti. Sara ipapa. Ipapa. Asa no problem hapa nezvino. Hai dzine dzisendzira dzokugurira ka. Tingatakura zvino. Takura. Radini. Angati. Nyangwe zvenyu mukatora mukaisa papo. Kuti ati pamwe mumbete basi kwa gani. Ngosumuka kakeni. Da. Ini man. Nani budzi. Timbudzi zvangu zvandakatenga nemari yekubaya. Paipai shamwari taitoba shamwari paya. Paya taibaba. Taitoba tini maindi ndaitoshandisa mari yangu zvemusoro. Washandisa zvine musoro iwe ndiwakatogona. Varume emiwo maibawo paya kumana. Zvimwe madhirama aitoita ndasingazivi. 100 grams. Kama taitotora mari ende taitoda kutotora zvokutoti tisimuke kawana. Muchifunga kuti mudhara. Tata maibawo. Zvaizoramba zvazvo nenyaya. Takarara maigona kutoita mamwe madhini totokuona vanhu vakudza fishing. Chiromberombe chaizongonotibata zvacho but taidi taiwana mari. Taitora mari zvokuti muchinda wangu ndiye akutondigwadza mani. Tarisauone mari. Apa muchinda uya akaenda pake achadi kutodzoka. Akarwa pasi nemari. Madhira api hamwe mukutozivana. Hatisi kutombozivana akatondivhara paya ende izvi zvandisitomboziva kuti ari kupi nemari yese. Handisi kutomboziva inini ari kuda kutondivhara ipapapa zvokutoti izvi zvichawanhoroondo dzacho yachitaura ipapa. Tizive kubva paya. Mchinda uyu manje kumba kwake uku kuri kuwati mukadzi akarwa pasi. Mukadzi akabaya, mukadzi amire izvozvo mukadzi anoita. Kushopu kwadi pabroka. Kwati aitotika ndikatengesa kambudzi kangu akandotombotumira mukadzi wake akaenda nechimwana chidiki. Chidiki ari? Ndototengesa chimbudzi ndotumira mari ikoko. Watumira mari? Alright. Ngachengete mwana. Achengete mwana? Hapo plus vangu hamzvisiki vava. Handini? But hazvizoite here sokuti iwewe unenge urikutova nemasikireti namaiguru. Izvi zvangu zvakatoita. Zvakatofaya? Ndiri kuona manje madhira ako kwete kuti upuka. Ndikutoda kuti ibazvo mbudzi zvangu izvi madhira angu akati. Asi usadero zvewe unoda kutumira mari ikaukuyo. Kaka kamwana kaya mofunga kuti kararama nekakuda kuenda chikoro kwakai. Tishiri nebhasikoro. Iri jira ndiro kushaina kuno kushata pe. Kiri mwana wangu rakanditumire. Dishi. Uri mukadzi wangu nebhasikoro ra7. Zviri kunobatana papi? Avadaro vanhu ava vauraya mukadzi wangu ava. Nedemo iri. Ndichabonishichakisa pezvino. Kutyisa zvototyisa kuti kabatwa. Nani? Hapana chichaitika Kutaura kako. Ayo. Ndinde ikoko. Tikangobatsirana tete zvinhu zvinotoka. Kubatsirana ndiko kwese. Tichabatsirana kusvika isha vachidzoka. Nokuti ndakakuzeti akamurume kaya hapana kana zvemunhu. Ipo paya hapana vakomana. Kungogarawo kungoti hapana zvakati. Chakati kufupika musimbe, chigofupika nemwoyo futi. Paya hapana. Paya hapana zvachose. Kwakutongogarira kuti semunhu akangoroorwa kungogarawo kungoti nguva dzingofamba nekumirira zuva rokufa. Pane zvachakatobvisa nachochiya? Vabereki vakawana chanipo paya kana kudanzira ntonga ndinamo. Akatororerwa nevabereki vake zvizvo vabereki vakabvisa ndoaitoriwo vanhu vari nani. Vakatobatira razaro. Vakagona. Hapana zviripo ukasatomushandira zvinogore rinowadya. Chanya. Achadya zvaanenge ashanda ini zvangu afa akazvibata. Aiwa iko ndingasapota vanhu vaviri ndikavagona. Nokukara futi ndokunonetsa baba vaya futi nyangwe. Hakusi kukara seveka. Haisi nyaya yekukara, inyaya yekushayiwa. Hamusatize zvino, ngatingoita nyaya yacho iperi. Madam. Mugere kuno.
Tatangogara tingotaura nyaya dzekumba chete. Muri kudiscuss? Hapana kana nyaya iripo asi kuti ndachingodiscussa nenyaya yemugano yamakaitirana pamba iye ndikutaya kutaura navo kuti mutaurirane mugadzirisane chete. Mugano ndiwo wamuna kugadzisa panapa. Ndiyo nyaya yemugano yamuri kugadzisa panapa. Seve, muri kuna na madamu wangu? Muri kuno kuna madamu? Right. Ini zvandakuchiita. Ini ndaona kuti imimi muzatize dzokai kuno uku zvandaona zvandaura kuchiita nasevere venyu ndakuchida kuchidai so. Wadzoka zvakare mukomana uchaenda nokuchata Rakachongwe the ex-club fighters. Always correct. Not pane correct pane always. Nokuti haishinje. In correct. Izvanya yacho manje. Madiro ako varume vevanhu uchava zvakaipa iwe rozina. Matambiro ako nevarume vevanhu uchava zvakaipa iwe rozina. Madiro ako varume vevanhu uchava zvakaipa iwe rozina. Matambiro ako nevarume vevanhu uchava zvakaipa iwe rozina. Ayaya rozi rozina. Ayaya rozi rozina. Ayaya rozi rozina. Ayaya rozi rozina. Uchiona munhu unoyanzana kuti munhu musinu asi usinu hwake unoratidza kuti usinu but chakaita kuti asiye murume chii what happened unongoona nemafambiro nematambiro kuti something is something was something inekagera is something ende pane something tosaka uchiona rozi nakadzoka umwe ona zvakuita ona ayaya rozi ayaya rozi ayaya rozi ayaya rozi ayaya rozi ayaya rozi ameno king size umuchauka rozina amwende kumba machena irozina umatanga naye mumoroza chete ameno rozina wapedza tumadharani wese muraiti choro neniwo ndakatombopera sorry neniwo ndakatombomuonawo achipedza vanhu ngoni neniwo ndaimu